akabuda achinzinduka Nyamunga ndimutambira kunzinduka Nyamunga mova mamuti tondese mumita sene kuti ada kuwaka nekugara kawo ada kuwaka nekugara kana achinga andi ada kuwaka nekugara ndinozokuona kuti ada kuwaka apa ndiyo akapa ugari nomubabe kuti agari kana achinga atarwa kunzi mwana kwa Nyamunga ndopa kana asina kunzi ndopa Nyamunga kwete mawedawa wachituka mambo wedu wachita wasiwa ni mwana wangu mshonga isi madagara pasi sewa anatakati mabwani za wimotu kwa everyday ayinza wazi mwana wangu mshonga kwa chiko chemo neya anondi chandisi mwana wangu mshonga akabereka mungu watu wali kupi Baratisi ngati fenji kudali pata kanubira kudali pa mambo makobe kuno kukopa njimu bata tadaiti kwa batenda kudali kepi kunoteswa pachivano kutsanangurudzichiwa nanditi kune kuchirungu ku biological test yakaitwa DNA test uri kunzwa iwewe kana uri kuda ndiyo tiruda kusabu Bahasha TV nyaya sezvadziri ndindoza nchekita kugoera kwamakuti anda mbogwera munhu wakagoerwa ari kutogoera munzvimbo dzokutogara panzvimbo dzaakabva dzakaenda idzimba ndedzaagera ana munda wamakagowera uyu makamupa semwana saka nhasi uyu ari kuwaka uyu mwana zvakare havana kusiyana zvavari izvizvi vana vamwe chete asi kuti inini uyu mwana ari pano takatarisana naye aifembera kuti inini zvamuta kuti mwana wayo asiwe pano ngadai makairidza mhereka ramadomasi mutikatarisana rondo yamango makope kuti ndeve chingani muumambo kare tisati tatomufuwa tabereka asi mukutaura nyaya yamadomasi nhasi mambo makope vavo inini mainge makatochenesa vana ava vasina kufurira zvino vana vakakura zvitupa zvirimo vakagara vano nhorondo yese saka mukuona nhasi kuchitaura kuti havasiwe manyamuka ini ndinezvitaura kuti hasiwe manyamuka awagera apapo kutaura chii pamusoro emambo pamusoro ndofunga nyaya yakaitika kare kare anonzi Hozgrai Nyamunga Hozgrai HO Hozgrai Nyamunga ndofunga ndinobatira baba ava basa rarumwe nyaya yakaitika kare kare muna 1949 yaitika nyaya yatongwa chikomba chakatorwa ndobva chabvuma mwana wacheni mukadzi ambuya vemukomana uyu agerapo ndobva wabvuma chikomba chavo ndobva vadaira ravo rechikomba ndobva chatipisana mumadomasi ndobva yapfuura nyaya yakadzoka zvekare mudare rino tina mambo vatinawo nhasi nyaya yakaitika muna 2021 kana ndisiri kukanganisa yakatongwa nedarerwa nzvimbo yatongwa nedarerwa nzvimbo ndofunga ndindakabva A4 nachief mapope vagere muno vatinawo nhasi muna ndikaenda pashopo ndikanzora mhuri yepashopo ndikaenda naye mudare tasvika mudare nyaya yakadzorerwa mudare vekwashopo ndobva vatambira ndobva vatsanangura kuti mhuri iyi ndeyavo vekwashopo ndofunga Dr. Kambamura ndovakatsanangura panyaya yacho vakatsanangura tiri mudare mambo makope tikasumudzwa namambo tikanzendei kwaNyamusere kuguruve tikaenda kuguruve mudzimika kuti vana vanhu vekwashopo tadzoka ikoko takauya tiide kwetu takauya mudare zvekare tauya mudare zvekare ndofunga Dr. Kambamura vakatsanangura zvekare kuna mambo kuti vana havasi verudzi rwenyu ndovekwashopo ashopo kana vachida vana vavo vapei tabva ikoko ndopakauya vakomana ava ndobva vapinda mumunda wairimwa nemunhu akaenda kuminda mirefu ainzi Usai George Usai ndofunga George Usai wachoka akanga angouya pamisha pedu haana kugoborana kuita sei akangouya pamisha achipotera abva kwamasoka ndobva aendawo zvake kwaakaenda after aona nzvimbo yekugara kumapurazi saka iyi mhuri iyi kutsanangura kuita baba vari kuedza kutsanangura asi ndofunga mambo vanovaziva baba hakasike kutanga vachisangana nababa vanovaziva hurima vari asi makaisoteerera vane 1 2 3 tumapoints zvavo vachitaura tangaiziva kutsanangura asi ivo vane hurima vari ndofunga mambo vanovaziva hakasike kutanga mambo vachisangana nababa vakomana ava vakazopinda mumunda vega vasina kutoura kana village committee kana ani ndobva vazvirera stendi ndobva vatanga kuvaka vakasanganisa minda yavo neminda yemunhu akaita kumapurazi vachirima ndo
tsaona ina baba yarusangana naye nokutukwa nemhuri izvi varitukwa zvitukwa ita basi tazvinzi urima una baba wenyu ndaubata pauri asi handitauri zvine zvandaona pavari asi inini pandaakuda kunzwa kubva kwamuri ndepekuti mati 2021 zvinoreva kuti mambo mapopo vakagara apa ndo vakanga vari ndivo shavishava uyu akanga ari wewe uyu akanga sipangarwarari paitwa dare iroro rudzi rwake rwakanga waripo eukama hwake ndakati vatora ne-A4 ndikakuwana makopi mudare rekwanzvimbo ndikaenda pashopo ndikanitora vanhu vakauya madzuka uyu akazoziviswa here zvakanga zvaita isusu hatakwanisa kumuzivisa kunotsa nemhuri yake nokuti kubva ipapo hatina kuita dare navo takadzina mambo vari munhu nhasi handingakwanise kutaura vakati hakuna dare ramuchaita mega hamuchaita dare pamwe chete nachipi makopi makasiyana musaone chamunobatana namambo makopi ndikumwa ndivo vakataura mudare tibva mudare zvikanzi haikwana kutuka naye unokuita se ende mugare semazimbabwenzi makaenda kwanyamuseko asi unenyina vakapindura chimoine chikomba ndaasekuru vangu inini baba munenyina waasekuru baba vava ndibaba kwavari ndovakapindura chikomba imbopai ndini mukana wacho kugara nemusungo mirai munopiwa mukana vanimona kudai varutsvaga nyaya baba upiwa mukana vakadzoka vari vapenyu pavakadzoka vari vapenyu ivo vaichizotumba mamwe mapiri manei nechikomba vakadi kuti kufamba nenyaya yavo iyo pachavo vakafamba nayo ndopakabuda chikomba ichi ndobva varipwa mombe vakaripwa mombe yachakati wazere kuti mahurya zvavakavalipa mombe asi mwana uyu vanga vasati vamujegesera mwana uyu haasi mwana waasekuru mwana wababa mwana wavakazvara vana vanhu vababa venyina wababa handiti haana vanga ajegeserwa kakunzi mimi makatozvarwa nemunzi ndobva mavachengeta musha mamatovapo pekugara saizvo hatakuva pekugara mambo arikugara kupi mambo haana kuva pekugara mumusha umu ndokukanyaya yakatsanangurwa mudare inotope maminetsi ari kudare machief makopi vanzvimbo mupurisa akaenda nawanamsodi yake mupurisa hatina kupuwa mupurisa namambo mambo vakatipa Dr. Kambamura kuti vatitungamirire vane vaishanda pahaward vaiva ndevakazoya veripota ndevakati ndivanoripota zvaitika kwanamsodi Dr. Kambamura ndiani anishanda vakushanda kukarani inini kuti murikubvunza relationship yenyu naDr. Kambamura hatina ukama makaenda kuna Dr. Kambamura mari feiwa namambo yes ndadzinotora vana nevazukuru vechikomba takanotora munhu angaine 97 years ainzi Zebediya Kambamura anova akaitika nyaya aripo akayamudarira mambo makopi akatsanangura zvakaitika iye ari mukomana atsanangura kudaro mambo makopi akabva kusikana nenyaya yacho saka Zebediya Kambamura akafa pari zvino asi vasara vese vakanga vari mudare racho varipo Dr. Kambamura ndiye kutanga ndiani maminitsi kwanyamsiri saka Dr. Kambamura akakonfirma ndofunga ndine mamambo yakamuno akachina kuti kwanyamsiri kwemhuri iyo mimi ndinotaura nemi Dr. Kambamura anokonfirma kuti uyuyu yamai yes anokonfirma and I believe that Dr. Kambamura mwana waZebediya Kambamura mwana waparadzida wechikomba mwana kuna Zebediya mwana ndizvo Dr. Kambamura uyu anenge amwana kwavari uyo mukoma handimuzivi munataura kwaita iye sekutaura kwaita Dr. Kambamura paitaura iye wacho chikomba chamaitaura chine 97 years chauya muno chakanobereka Dr. Kambamura chikomba chine 97 years
ndofunga munyina wevaridzi vemhosva vakaita mhosva saka ndiye kukura kuti ndakanga ndiripo aindizivetia kuti otakambamura ndiye mwana womumba manyanya kupara mhosva ndiye anobvuma kuti nyaya iyi anoiziva uye akasiya aiudzwa nemhuri yekwavo sekuti isu tingadai nhasi unoka vanavo tingadai tinambuvara sezvo tingadai tiinawo dai kambamura akatirambira mudare rinonamo mumakope kuti vana vanhu vazive zvechokwadi vanavo taitotigara navo tatomada vana vakuti takavavenga tambovavengesa Alright. Tomboenda kuna mai wangu simudza maoko. Munonza? Kwa babies. Maybe zan Chiganda. Chiganda. Muri chishe wao. Mwana wani. Baba mtanda ya Ishmael mnyango ndinoteza ya Ishmael mnyango. Ndinoteza na Ishmael. Alright. Ishmael. Wangu chitaura ndeno. Avo. Ava ropiga chitiwa. Ndimkoma. Ndimkoma wako. Alright. Tuzoka pa muri mko. Pane zvandangu zvato chitangwa. Inini uruvu ngakuti muri kwa kambo mukamangura. Inini? Andisokuamba mbo. Saka muri mkoma abereko pamwe chete neuye kana mudai. Ari kuti mirai baba ava vari kuti mukoma just because nyamunga ndoine ava vakuchiramba manje uyu nekuti vari kuti ndevechikoma but uyo mwana akakura achiziva kuti ava ndimukoma wangu ifamily ke hati manzi aitaura kuti apa pakaberekwa ana padzine pana ana baba 3 zvapana baba 3 one of baba ndiye akabereka uku ava vakuchimuramba manje kuti havasi vedu ndevechikoma Pai mandoda kubvisisa. Ini muri mwana wa Alex. Inini? Handisi mwana womudara Alex. Ndofunga ndakatsanangura mudara mama. Handisi mudara mama mama. Handisi. Amusi baba wenyu ndiye. Ndewa yini. Ndewa. Ko chi. Wopi. Yanza Chiche nyinyi. Kwandiri nini? Ayo ndoka mana. Ndiani taura kuti ndiani? Andina kama naye. Aiwa tiri kubvunza kuti ndiani? Alright. Ndanga zvamataura. Pamakaenda kwa Nyamse vakangari. Akangari. Aris akamira sai. Aida kunonzwa nyaya akanga ari munyaya vakanga vari vemhuri yakandichitana inyaya saka akaenda kuniteerera zvaitaurwa kwaNyamse. Muripi? Ikwa Alex Nyamuka. Pari panondoti mundijekesera. Uyo ma Pandini. Semudza isiri nengo muno semugaro muno. Ngatinyarare biseru. Oi. Ndemara semugaro muno. Seje? Semugaro muno. Ko ndozuka kwauri. Waimona sei? Azarura mkoma wangu virani kupira. Maigara muchitishi gara kwedu kwese mukukura. Iwana kuti nditi muningira nchivati mukoma. Munobvumirana nezvekutaurwa nawe kuti makakura muchiita namukoma nemuningira. Takakura tichita mukoma nemuningira. Ninyaya. Makakura muchiita nere mukoma nemuningira. Hai ini ndasikati muningira. Ya nzadzi yangu sene meyataura iyo ndeye yemuchato yekumurume wake yanonzi Mavis Nyamunga. Mavis ngotaurawo zvaunoziramba kunyanya kutaura ngari mumushama unogara pamusoro pemama inofunga takakadzika mukoma vedava vachituka baba vedu vachiita havasiwa nemwana womushoma isi vandagara pasi sevana takati baba vanogara moti kwaevhidei anyinza vazi mwana womushoma kwati kwechemo nei anonditi handisi mwana womushoma akabereka mungati vari kupi vana tisingatitenji kudare patakanomira kudare pamakopepanzvimbo vatadaidzwa vatenda kudare kepi tasvika kuti kataamangoti ushamisika kunzi tiunza hatisiwana mumusha omu asi sakaberekwa tichimbotiziva tinomi womumusha imomu kadzadzi yangu mumwe agerapo akatotemedzwa nezita rasekuru vedu akafa isusu akatumidzwa chi zita rasekuru vedu saka taushamisika nemashoko atakuzwa nani kana bamukutiza so mumusha mumomu mambo vamwe vati iyi nyaya yenyu
rega ndikuendese kune vanopatsanura yekugururi shuwa takaiva vabvarodedza vakuvambamura vaiti ndiokumusha kwedu isusu ikoko kwanga kune vana vechidiko isusu tiri vana ikoko kwanga kune vanawo otima takasvika kugururi vakatoti mese maita vana vadiki maita vacheche panawidzi iwo utaura kuti mwaalexia so mumusha wegore ripi vachitaura pamukuredu vari apa pasabu vakataura ndiwa 1949 zvanzi kwaalexio nyamunga ndogore ripi vakandiwa 1950 zvanzi kaiwo kwazoona ugure hwamai alexio iwo vakatibereka 1949 alexia atibereka 1950 paiwo mwana ivai vakati aindinwa 1973 zvanzi muri vairi mimi ndine nhoroondo yaalexio yekuti haasingano mumusha umu saka isusu semaoni atanga kuzviita asekuru vedu isusu vabereka baba wedu isusu ndovanga ri muridzi webhuku rinonzi nyamunga iroro ndopavazobva vasekuru vedu isusu ndovababa vakati ndandikatongechi ana mukoma varipo ndobvawapachi mukoma wavo bhuku saka baba vakutonga saizvozvizvi ndopata kushamisa kuti vakuti weisisu hatisi vana mumushomo zvikumbofamba sei saka zvokuti uguru vakabvati imi mitenda ndogara bamenyu makanyarara inini zvamutavisagara mutara mashoko panavo vana ndomumusha menyu asi chazoshamisa ndotasvika kunokuti takashaiwa nemwaza dzemwandosira inini ndopakatanga kuona kupatsanurana kuti takuita anabamukura vakakuya kuzokuwamba chapedu ndobvavadzirapanotombodamu machikuguruyo kanzi imimi muri vana vekuru isusu takanzi vana vamanyamunga takatonzi daiso imwe kwenyu chimboita chishona chaicho kuti mokwenyu akafanana here takafananidzwa takaona takatongofanana naivo vacho asi takatozoshamisika vakuramba vakambobiya nenyaya yekuti hamuzi vanhu vamumusha umu kwanyamseo makanga muriwo todzoka pamwe ndoda homu kana kwete vabvudza ndomo makaenda naye kwanyamseo akanga ari padare kwanyamseo makanga aripo kwanyamseo munomo ari munombiya nonzani nyaradzinyamuma chichako mukoma mukoma agara pakami hanzvadzi yangu wakaenda kwanyamseo ndakaenda wakanzi kudi kwanyamsena takasvika maoko arutaura nhambuya akaongororwa iva baba vanhu vakaonekwa vakafanana nevanhu ikoko pamaoko acho maoko ava vakaonekwa vakafanana nevanhu vashoko patakanzi mazviratidzeeti nanyamavende tikuda kuona maoko ei isu maoko edu anga akafanana avo baba akabva anofanana nevanhu vashoko vaira anonzi momenta vakatiti isu endai mumusha menyu muri vana vemo musafe makaenda kwashoko musafe makaenda kwashoko munoita se munotora ndindiri rushambo uyu mukoma wedu akatodzwa kanzi iwo charohwa neshambo yevafi usho nanyamavende maita basa makaenda kwanyamseo ndandiripo zita mati munonzani nyaradzinyamuma manyorere secretary munyaradzi nyamunga Mavis Chiganda Nyamunga. Aiwa mirai tatopa nechimwe chikamu musatafika kuna mama Nyaradzi Nyamunga. Alright. Pamakasvika kwanyamseve noti kwanyamseve ndoziva wani procedure yavanoita. Mirai ndotongobvunza magara pasi. Masvika kwanyamseve pakamboya mukomana anga akabata bhuku nepeji. Akaita sei kwamuri? Obva adi? Makanyorwa mazita basi? Mukanyorwa maiti namo? Ndizvozvo? Imi makaitirwa? Alright. Makaita 2021? 2021? Aiwa, maita basa. Isusu zvatichaita tinzwe outcome yakabuda pamakaenda kwanyamseve. Tichanobvunza kwanyamseve noti kwanyamseve havana kufa variko. Nevakanga variko vaibata mabhuku ivavo ariko. Nemashandiro avanoita variko. Tichangobvunza kuti muri payakauya pakanzi kudii. Ndo chekutanga chatoda kuita. Chechipiri chatinoita kutokumbira
takutoti toipa kuna mambo wotipa outcome yekuti kana vakabuda vachinzi zveshuwa vakanga vasiri vana vekwanyamuka tichitoita kumbira mambo kuti vana ngavaende kumusha kwani kwavo asi vakabuda vari vekwanyamuka imisa bhuku muchaita sei nokuti uyu ari kuda kuti avake pane munhu wamakanomaka muchiti iwe ndaakukumaka uri kutorwa nekuti iuyu asi wedzinza redu muchazopadini imisa bhuku da kuti kana chinge nyaya yako yakanaka neni nokuti izve zvine zvimanje ndakabvunzwa nenyamuseve wacho inini zvakanzi wenyamunga ndakati mambo zvakanzi uyu mwana uyu kana hanzi nokumusha kake ngauye kuno unoita sei ndakati ndomuta kuti ngaaende andimurambire ndizvo usungu yacho tikaenda kwanyamuseve yeni ndakandiripo muripo imimi masekuru vachiti kana azonzi njoekokoko unomuita sei ehe achibvunza kwandiri ini ndakati ndinomuti ngaaende kumusha kwake sabu uyo mubvunzo wabvunzwa naanyamuseve ini ndati akabuda achinzi ndewe kwanyamuka ndizvo imi munoita sei ini ndinoda kuti ndizive kana ndanzi ndokwanyamuka inini ndotongwa ndizive kuti onzi ndokwanyamuka hapana ri kutonga ikaito ndati inimi sasabu uyu vanzi ndewe kwanyamuka ari kuda pekuti aende mudongo rana asekuru wake rababa wake izvo zvinenge zvamvumo neni manje nokuti iye vanenge vabvakatara kuti wanzi ndomusha manyamuka ini ndikuda kuti mutsanangure pamberi pedare ramambo muzuva rinoti nhasi kuti akabuda ari werudzi rwenyu ari mwana wekwanyamunga muchaita sei inimi akabuda achinzi ndokwanyamunga ndinomutambira kunzi ndokwanyamunga mobva mamudini tondese mumuita sei nekuti iye ada kuvaka nekugara kao ada kuvaka nekugara kana achinge anzi ada kuvaka nekugara ndinozokuona kuti ada kuvaka apa ndiyo akapa ugari nomupa pekuti agari kana achinge atarwa kunzi mwana kwanyamunga ndopa kana asina kunzi ndopanyamunga kwete mapika kapamberi pedare kuti muchataura chokwadi kuti kana achinge achinzi mwana wanyamunga ye anonzi mwana wanyamunga kana ake anzi asina wanyamunga kwete ndati imi mapika pamberi pedare mukati muchataura chokwadi tobva pachikamu ichocho mati muchamupa pekugara ndizvo kana achinge ataura kana zvabuda kuti ndiwe kwenyu aiwa nokuti ka zvinoitika ndechekuti imimi munotonditora kana manditora ondiri nyamunga uya kuno tati wanyamunga abuda achinzi ndiwe kwanyamunga uya uda pekuvaka nekugara handitika muchamupa here kana nangai pamubvunzo hanzi kana hanzi ndiwe kwanyamunga munomupa pekugara here hongu kwete chipi kwete handibvuma ndimupe kuti handimuseni kuti handakupa chikonzo chandipakudzize kunyamunga mirai sabhuku wanzi vane urwere ndodziwa kwauri iwewe ndoona wanga uchimirira kuda kuti baba vako chirwere chavo muchiziva uyo tazokonfema isu sedare tadzoka kumaminutes maminutes obva akonfema kuti uyu hama yenyu munomuita sei kana maminutes akonfema kuti uyu iye hama yedu akataurwa musi watikaenda kugurure ari mumabhuku akambamurana nemaminutes ikoko kana hanzi iye hama yedu zvechokwadi tinomutambira tinopa pokuvaka paakunzi avaka tinopa pokuvaka asi maminutes kana achinge aramba sokuziva kwatikaita isu nhasi kuti tirambeka maminutes akakaraka mudhara ipapo ndazvinzwa ini ndiri kudaita confirmation kumaminutes uyu ati ari kuda kuvaka paari kuda kuvaka paari kuti mimi makanopa munhu asiri werudzi nzvimbo handiti handisi kwamunyoro amir ndofamba nemi zvataurwa nababa wenyu handitika wekwamunyoro handiti uyu ati iye wekwamunyoro toda kuti abve panhaka yedu nekuti makanopa nhaka isiri yawo saka ini ndoda kuti uyu taita recall maminutes tatarisa tafamba nawo uyu obuda achinzi ane ukama nemi munodina munewe kwamunyoroyo neuyu anodzoka mudongo ravo nhaka yavo munoita sei newe kwamunyoro pakavaka munyoro harisi dongo ravo pakavaka munyoro idongo remurume ainzi Jerry Gambiza munyoro uyu paakanopinda iye zvinezvi hamusi mudongo make akapinda muminda yakasiyiwa naJerry Gambiza inova yakaenda mwana usai akaenda kumapurazi
saka minda iyo yaringaenzesa ri maoko maasabhuku minda iyo yainonyakuwa munhu yaingoti mwana ari mumusha asina kukurima aipuwa gore iro rokobvanza nasabhuku kubuda maita basa netsanamba Alexio aiva nemunda nemusha baba vacho vainodinoti Alexio aiva nemunda nemusha Alexio akasara pamunda waishmael ndati Alexio aiva nemunda nemusha here wakanga asina wake chaiwo akasina akatanozvarwa imimi naAlexio ndiani Alexio kana kamutarisa ininga rifunga age yawo ikadaonzania baba baba wako ndio wakabereka ndiana imimi naAlexio ana baba wakagwewa ari pato age ya baba lokuva vana baba wa inini naAlexio ndini mkuru ndimi mkuru Alexio ndini mkuru kuna Alexio Alexio ndibamnyinyi aiwa mnyingina papasaka pababa wake aiwa mindo bobo oh mnyingina kwa munhu mnyingina kwa ndipo pababa wake akazvarwa gore gore rakazvarwa ndirizi murizivo mama kasiyana nemakore mangani imimi naAlexio gore aka ari motiza kuti makore akazora gore rakati indakazora gore rakati ndepatingazive makore atikasiyana mane nyaya ndoda kubvunza imimi mati imimi uyu nekrini anonzani Alexio muningina wenyu handiti ko baba waAlexio wachene vakanga vasina dongo dongo baba rababa handiti mimi muna baba wenyu tikura kuti baba wake vakanga vasina dongo vangani dongo ragerero dongo rababa saka sei muri kuti akasina dongo akasina dongo nokuti babuda nyaya yekuti akasina munda nokuti pakatangiswa kugara uswa muchamu regai ndikutaurei sabhuku regai ndititaure tichidai kana tiri mudare nepanyaya hazvinungwe zvisipo tinoda kuti titaure nyaya semafambiro ari kuita zviri kunzi yakaenda kwasekuru Nyamuseveka tinoda nhoroondo inofamba ine chokwadi munoma kutitaura nemi kuti akanga asina dongo aitogara pevanhu nhasi kuri kubvumba kuti dongo anga ainaro hatisi kuda kutora zvisipo nokuti paane nyaya nokuti nyaya ine magumu uyezve nyaya inofanira kufamba iri gwara baba wacho taurai chokwadi dongo rababa waAlexio riranga riri kupi rinova ndo rakagara vana vake dongo rababa waAlexio dongo rababa waAlexio nderakagara baba wavana iva kosaka chanetsa chii imi mukuti mimi anga asina dongo sei handito zvamukura macho anga asina dongo baba wacho hatakuti akasina dongo nanda kuti akasina dongo Nyamirai unoona urushushikana maningi toda kuti unyatse kutaura nokuti nyaya yarebesa sekuru vako iwe wanova baba vabereka Alexio waiva nemusha waiva nemusha wavo musha wavo ugerani Alexio nyamu baba wemukomana variko varikurwara vari varai havatauri kuva nehanzvadzi dziripo dzipei dzakatongoshegaodzikati vakaramba kutsanangura vakaramba kutsanangura vairambire vakaramba kutsanangura vakadatiindine hapana zviazvita vamuna ndifunga jaji ndiko panzvimbo yenyaya yemapepa ari kwakanyora vakaramba kudazvi vakatonyora kuti nyembadzo kuona kwandaita zvangu nyaya iyi hachikutaura nyaya yeukama hwenyu tikutaura nyaya yekuti uyu haana here pekugara patiri kunzwa nyaya tiri kuti pakatanga kugarwa naAlexio ndo paakatonongedzerwa nababa vake vaya vari Nyamuka ndizvoka saka isusu kuti mukadzi waAlexio akazohura akazodii amai vaAlexio kuti vakazohurwa kana vakazotorwa sei. That's the case yamai Samuel. Kesi yaiswa muno ndeyekuti uyo mwana ari kuvaka pani but the other way around mwana anogona kungotaura ndiri kuvaka pasekuru vangu zvokuti ndakauriwa inini ndikuzive nini mwana azive kuuriwa haasi kuvaka pasi nepari pasekuru vake vane dzishma renyamuka tange baba vakukira dai. Now that is the knowledge iweyo yauri kutsvaga iwewe sekuti ndiwo kuti ndiri mumusha neimwe nzira uyo anogona kutoti zvamuri kutaura hazvisi
chikonzero makuda kuti ndidzinga baibata iwe wakapiwa nani pekugara? Takapiwa na Sabuku. Sabuku wapi? Andambupa pamusoro igomira imese uno mutina kansela kutaura zvinhu kansela havana kwavanorerekera pakati penyaya dzatiri kutaura dzese dzivane ndo vanodidha mhuri yacho tira kuti vambotipfurirawo kuti vane chidedu here chemhuri yemuwadhi mavo yavanomboziva yakanangana nenyaya yatakatasana nayo. Kansela Mutopa chokutanga Asabuku vaNyamunga vakapa mhuri kwamunyori kwokugara yakatovaka ndo chokutanga. Chechipiri vakomana 5 vamaitira kwaNyamunga ana Ishumairi ana Ereki ana Oliver ana Simba Nyamunga varipo ana Asabuku Nyamunga zvokamuna zvekutukana zvandikazisiye zvokamo asi zvandikuti adomwa zvandikuti chirikundinetsa ndechekuti ende pari kadzi ako akandotsamutsa magora anditi pasina kunovaka ipapapa makatimupelanisa here pinduraisa isisi aiwa isisi kutandanisa here chamutaro chapinda munhu ndichatikubuira muno bvunzai zvakare ngatichapinda musomo ndichatikubvunza kuti akavakira ende pasingabvumirwe asina kuvakira ipapo uyu mai atandanisa hera kuvaka kwake kwakaite pindurai mubvunzo pasina nhau yokuvaka kuti uyu chakazora mbende kuvaka dai angasina kuvaka mwana panzvimbo iyoyo maitaura here zvamutaura kuti handivadi handivazive pane chiripo nokuti pese makanyarara kubvunzwa nasaine chiripo ine ndira kupindurawo inini kana ndida kupindura ndira kupindura zvandoziva handidi kupindura zvokumanikidzwa manzwa chiripo ndechekuti akachera foundation haisati yambovakiwa saka ine handisi kuda kuti munda mungochera foundation pasina kumbobvumira kuti ndapachere zvakanaka dai asina kunochera ipapo mai mutandanisa here pindura mubvunzo tamutandase nokuti anechera pasina kupiwa nokuti nyari musamonika ndiri paakanovaka nyaya yenyu yatopera kuti yakatopera madzibaba takuda kuendesa unatanga mune nyaya yacho ranguva nepatanzwawo inini pari panhau yechivanhu chinonzi chivanhu chavataura chinova ndicho chavakaendera kwaNyamuseni vanzi vaende kwaNyamuseni ndine panisina kunzwisisa kuti pakanobuda here zvakanaka nekuti ipapo panogona kujekesa nyaya yekuti zvanzi ushu akachemedzwa nezita rasekuru vanova ndivo baba wevapi weava kuchemedzwa zita rinochemedza asiri hazviite kuti acheme asiri wemudzimba saka mhondoro Nyamuseve yakati kudii makabvunzawo here kuti sei mwana yakachemedzwa nezita rasekuru vedu iye asi werudzi ropa redu nekuti haisi mhondoro yenyika inonzi yakafanana nachaminwa inonzi inombogara chero payaita sei payada kana kuti ndine hasi but izvi ndezverudzi ropa zvinoteera chi kudhara zvainzi mwana kana asiriwo mumusha aibatiswa tsvimbo yasekuru kana asiriwo mumusha aitorwara kana kuita chimwe chinhu zvinotaura kuti mwana haasovadzidza saka mwana akachemedzwa nezita ndobva rapururudzirwa ndobva ragadzikwa ndobva zvaratidza kuti mwana ndomusha ipapapo pada kuti paongororwe nevari kutaura nhau dzavari kuti apane kauchenjeri karipo nekuti ndiwo mubvunzo wamanzwa kubvunzwa naSaburi pasina foundation maizvitaurira papi ende murundu wakansera vane zvavataura kuratidza kuti zvinhu zvanga zvakatozorora zvamuswa nezvamuswa isisi hatinoda ganda propaganda rokuti uyu hatimude nyika ine varidzi vayo nyika inofanira kungogara zvairi zvinorega ichinzwe changamire makopi kuti vanoti kudii pamhuri yavo nechinanga aikure zvaino vaNyamunga ndiye vaNyamunga magara makore mangani pasitendi ipapo panzvimbo ipapo
Ini makore atakara ndakara 40 years. Makatanga kugara pakutanga kuzosvika 40 years. Chimiro chekuti makasiyana mushure muri rimwe chete makazotanga uchiona rini? Inini ndakatanga kuona ndechekuti baba mwingine wababa wangu akauya achibva kuruyo akasvika nepamba. Zvasvika nepamba ndokubva atatu mudhara ini ndauya zvandauya ini ndaya kuzokutaurirai kuti ini handizivi kuti pamwe chaurawa nemukadzi ndazvandizivajetia asi chandokutaura nechekuti mwana uyu ari mukati momusha muno uyu adzimai vangu nechikoma chandikabata handisi kuda kuti agare musha muno nokuti pamberi apa zvichazoshupa ropa racho rataedza kupindirana nevana vari muno richava vana ndopaakapedzesera kutaura kwabumai. Saka pamakore 40 kusvika nhasi ropa racho rakavavana ungwe rakatanga kuvavana napapo kuvana kwacho kuri mboni pokuti kurwara munyinava umukomava akanga itorukisana neni achiti anoda usabhuku sine usabhuku wacho ndakaushaya kuti ndiromba ndichiti chii iye asiri mwana wemusha muno. Saka iwe wakaziva sei kuti uri mwana wemusha umu ava vasiri havasi vana vemusha umu? Baba vangu ndakandiudza nekanditi kana ndafa inini nyaya iyo usamboigarira pasi tsara uitanangota nyaya ibude kana aiwa kwe baba wangu akatadza kuibuditsa sei kana iziva chokwadi? Baba wangu inini apa ndingapatsanangura unofanira kupatsanangura nokuti baba wako iwewe anofanira kutsanangura kuti vana vangu handiti munhu kana ane nhaka yake ane zvinhu zvake anofanira kuziva zvinhu zvake kuti nhaka yake yamira sei. Baba wangu handiti vanotaura kuti munhu kana akufa vanotaura kuti zvinhu zvinogoverwa nditi. Saka iwewe pakafa vabereki venyu pakagoverwa nhaka uyo akamusara pavana akasiyiwa angadi mumwe chete here newe kana kuti anga makasiyirwa namusara pavana vakasiyana? Vana musara pavana hapana ndiri kuziva akasiyiwa aripo vakatotana baba isa vakapera kufa nokuti akatanga kufa munyina wacho atakudza ndakasiya musara nakabhafa basi chera kubangu ndobhafa futi zvino pakasara pasina munhu akamira kuti ndouyu ndemusara pavana. Asi ko vakoma vako iwo ndiani nani vadiki? Vakoma vangu mukoma wangu inini akafa. Saka apa usi kuzviona kuti nhoroondo chaiyo yemamiriro yerudzi rwako iwewe semwana mukuru auna? Rudzi rwangu watasara manje semwana mukuru asara mukomana ndini hakuna mumwe futi ari parudzi rwanyamunga. Saka nhoroondo yako uri kuiziva here? Ini nhoroondo yangu ndikuiziva hungu. Saka kana uchiziva nhoroondo yako iwewe mambogara makore musingazivani, nhasi uno ndopomouya motanga kunakurana kunze. Chiri papa ndechekuti ini ndakagara ndakataurirwa zvino chinoitika chekuti mbatya pane munhu akafa mwana womukoma wangu mbatya dzakagova dzacho akanzi musagove mbatya dzino kuti ambatizane zvinhu navo ambatana nezvinhu navavo ane rudzi rwavo. Manje chiterera kamurume papa makaenda kunoteswa pachivanhu kutsananguro dzechivanhu handiti kune kuchirungu kubiological test yakaitwa DNA test uri kunzwa iwewe iwewe kana uri kuti andiwati uri kuda usabhuku ndizo ndirisabuku ndatakasenda gadzikwa akugadzikwa haisipotongosi yaungogadzikwa pamoto usabhuku unotariswa kuti kuona kuti unokodzero here yekuva usabhuku usabhuku kuti uve mutungamiriri. Saka iwewe unokodzero here kuve mutungamiriri?
saka kodzero yako usingazive vanhu vawakagara navo mahousehold mumusha mako for 40 years. Nhasi uno wakusvika wakuona vanhu vawagara navo iwewe 40 years. Wakuya wakuvaona kuti ndakagara vanhu vavakasiyana siyana, unenge uri kuziva zvauri here. Ini zvandiri nina ndira zvandikuziva nekuti ndikuziva nhoroono. Hauna zvauri kuziva zvauri? Zvandikuziva. Ndati baba vako ndiwewe wachiri wabetsera. Ndiri kubvunza kuti manda unogara 40 years nevanhu hamusiri kuziva kuti vanhu ava vakaberekwa sei, vakamira sei for 40 years. Pazoenda kunyore pane nhaka yeusabhuku inokonzeresa vanhu kurambana kuti oti apa hapana ukama. Ani maona kuti dzimwe imba dzife touya mukati mekugara iwewe haukaenda baba wako vakakuita endova takeover usabhuku wacho vakakutsanangurira zvese ine panhorondo yavo. Saka panhorondo yavo kana vakakutsanangurira pachidimbu chekuti ava vakabva nekupi vakakutsanangurira futi. Saka iwewe anoziva upombwe hwambuya kana ndi hwambuya vake unoziva kuti pane difference ipapo pane chavanoti DNA test. Saka iwewe uri kureva kuti ava vamwe vari kuti havasi kodzere kuti vave mumushawo sekutaura kwawaita kuti mbuya vavo havasive vakauya vakahura kureva kuti pane kusiyana kweropa kako. Unovhuma? Munovhuma? Zvebvuma mambo. Munovhuma? Toparakasiyana. Saka kubva muhistory yakataurwa nasekuru venyu vakakana varivo vakakusiya vakutaurirai. Mazuva ano kune zvinogona kutsanangura nokuti apa kana uyo akauya ropa riri remumwe munhu neropa reava vamwe vana riri rimwewo futi hazvive zvakachinja kuti zvizigone kuzove zvinove chete. Ndizvo tiri kuirana. Saka manje pakutaura kwenyu kwamuri kuita apa inini ndiri kukuendesa kuDNA test. Handiti wazinzo? Asi kana taenda kuDNA test ikaenda kunobuda kuti ava vana vemumusha umu munozobvuma mutongo wacho here? Hanzi munobvuma mutongo kana nawo yanobuda uko pakutorwa kworopa? Unovhuma? Ndokuti tigarisane zvakanaka ndokuti apa tigarisane zvakanaka mama. Chimwe chandikuda kuti ndive ndinojekesa uku kuita uku hakuna panguva yamatora makagara nese zviri kuitika mumisha yakawanda kuti sometimes anenge achiziva nhoroondo kana pfuura vamwe vaiva nevakuti hapana uchatipatsanangura munenge makusumuka makuti uyu zvanga zvakamira mukuti chakashata chii iwe wasara kuti ndiwe baba wasara mumusha. Chakasara chii chakashata chii kuti vana ava ungochengeta musha wako. Ndikandi pamusoro mambo nyaya inonetsa ndeyekuti pakuti ndizotaura ndizizive kuti vana havasi musha uno pane zvikonzero zvezviita kuti pamberi apa pazoshupa upenyu hwacho iwo nini. Chiteerera, iyo ndiyo yandataura ndichiti final test yangu muchaenda kuDNA test. Anditika pamusana penharo pamusana penharo tateguru vakataura tenda munogara muri murimo
anditi mambo regendi sana mulosuma babo ndikuvuma mambo kuti kugarisana hakuna kuipa zvokuti mbambati nemugari takaenda tikagara zvisho takatombotora nguva ndauti uendekana nominina wangu yarapo zvitofamba tese asi chakazouya panongoita kanenge vavana kanokuti kutukana nekusaburirana ndio kacho kandiri kutaura ka ini ndiri kutaura kuti orati iwewe sabudiro wakaenda wakanyora vanhu ukavapa andi ndiwo wakavapa ndikapa ndiwo wakaripausa ndati ndiwo wakavapa handina kuvapa saka kansera anonyepa here ataura apa kuti iwewe ndiwe wakavapa nzvimbo kana yakanzakataura kuti ndiondeka panzvimbo iyano akanga aripo here pandikavapa ipo iwe ukapa mwana baba nzvimbo hauna kupa dzinza rese rewe ndakapa mwana ukapa toti baba auya kwauri kuti ndiri kutsvagawo nzvimbo womutenda anogara apa womutenda anogara apa akafa munhu uyu vana vake vagare ipapo here vanogara saka kana uriwo wakavapa nasi unosei wakuti vana vacho aiwa kwete uneza mambo ndikarega nditaurawo musana aiwa ngatichidai so kondisheni yangu yekutanga ozikirai ndaona muri kutombofambisa bhora rakaponja kuti iwe ndio sabuku uri kuora mari totangisa kuora manje ndikuora he usambokwa kwatanga kuora lini akurapera ndio pakatanga kuora mashoko sekundaiora asi pakatapa ndipakazongotimirei handisi kuze chii chakaitika. Alright, saka uyu wawati uyu ndiye sabhuku uyu sabhuku ari kumira apa ndeupi ndini tikumira uyu ane ndibatse mune dzimwe nzvimbo dzinge dzichinetsanetsa dzisina kuti ndandinge mashuru mangu kana ndakarwara anokwanisa kuuya kuzonire panzvimbo yangu. Saka chinzwa ikamise muri vaviri nori pane nhau yekwamubayira pane zvakamboitika zvakafanana naizvozvo asi muri panzwa zvino inini ndinoti iyi yamataura yekuti vamwe vazodzidzira futi kuti kana makasiyiwa nevabereki venyu muri mhuri kana mazoda kuchenjeresa kuti kunakura vamwe vana kunze kana maenda kuDNA test ikanobuda kuti apa hapana kuhuriwa muri ropa rimwe chete mombe 7 urunzanya munhu hanzi mazinzwa here uri kuzinzwa here mombe 7 ndinenge ndakudzivirira kuti hapana mudunhu rangu anozokwanisa kunonongedza mumwe mwana kana ndokuti mutange kubvunza vabereki venyu vasati vafa. Mama kumbiro ipapo ndakati tikumbira kuti ndanzwa kansera vachiti vana vakagwana nyamuka pane vaminisa nasekretary wevileji ari muno anoratidza kuti kansera vakati kupinda mumusha mirira zvo kansera ava vari pano hatisi kutaura kansera vatori muno wanzwa zvavataura kansera avo vari apo nyamunga wacho ndeupi wavanongedza ndeupi ndiwo wacho saka machavo chaunoda kuti urambe kuti hapana chichakanyengerera kana maminutes pane zvamunenge maita meeting amuzivise kansera ivo kansera ndokuita nawo meeting saka kana makaita kansera ivo kansera ndivo makaita nawo meeting saka vanorwara here nhasi maminutes ari umwe kuti vanhu vabude mumunda vanavo vaitawo vasina kodzero yekuti vaimerinda iyo ndiakanyorwa nani akanyorwa sekretary watina nhasi sekretary uri kupi uyo arapo verenga maminutes yako date nevaivepo tanga kusiti date nevaivepo kasika pane masignature yavo saka ndoziva sei pavai
mimi pavai. Saka pane masignature yavo. Tuone pepa rako. Secretary, mambo wachimbobvunza. Wachiwerenga wachikubvunza. Nemvunzo mwechete. Zvawakanyora. Kansela vanotenderana nazvo here kuti ndo zvamakakurukura. Hamumbikisani. Alright. Right up. Wazomubvunzo wabvunzwa nacho. Zvanzi zvamakanyora kansela vanowirirana nazvo here. Hamuzotombopikisana here. Changu mbonyora chete zvaikutoizwa nguva zviyo. But in terms of minutes, you need to signature. You will have no say. Oh, the operational minutes, I just fake minutes. Kansela, chimirira zvekutariswa kumabvu. Maitoripo pamusangano. Kuka matsarangwa na bweita era tasa kubara no bibido bongo bweti vakatomaka vakapati nebo anditi ndokwazo kupata ora kunyora kuga bongo bweti nokupindura ndiri toya kazi kwa msangano zvakare muri yachema kati kosabhuma kupedza zvikuita ivana vakaenda kumapurazi kwa usai toisiso teta seukama ndoko vakabatana kawa5 vanhu vanatara ndiri nyamunga ishimari nyamunga nasimba nyamunga kuwakwana senda 5 Zataura zanyepa here. Pamusore mambo. Zataura nyepa, ane panyepa. Runyararo. Ane panyepa here. Imi babai. Order. Ataura pana munyora. Ana munyora vakawana panzvimbo pakagara nematsamba apa kuno mambo. Ndopatindo nemudhindo pakaripo. Apo pamwe pari kutaura kuti ndakazopereka vamwe ava ndakanga ndisipo ndanga ndiri kuzorora mombe ndifudza mombe unorara kumombe kana wacho uyo wanga uri kuzorore mombe ndokwavanotakura mapoto yako nemabhangezi kuzorore mombe chakaitika mambo chipo ndechokuti ndara kuti inini ndanga ndiri kuzorora mombe ndanga ndisipo pakugweyo kweminda iyoyi minda yandakugova kuti ndiwapi wakaita sipo ndataona ndikuzorora mombe andakugwa kuti ndiwapi wakaita sei inini chandikaita ndechekuti ava vari kutaura kuti vakagoverwa vakaenda kuna mambo vakapuwa matsamba avo nedzimudhindi zvavo vanazvo zvokuziva kuti kana dai vakaya kuno vanozoka kupai pakati nemagariro vakaita nokuti handingabvumirani nevavo vamwe vasina mudhindi wakapirwa wokugara teerera kaningiri sabhuku basa rako hauri gona uri kunzwisisa basa rako hauri gona unoda kubetserwa nekuti ndiri kutarisa kana maminitsi yako sekretary bhuku rako iri ndaritarisa nyaya zvakaitika rini pavakagoverwa minda ndikuti ndonopava zvakaitika rini pavakagoverwa minda wanga usati wasekretary makapiwa minda gore ri chiudza kunondipe shumba ndipe kunoningirike bhuku pamusoro ichangamiri pane zvandatongowana iri riri kutaura kuti meeting yakaitwa musi wa23 gore ra2023 ndo pavakanyora mamineti saka mamineti kana yakayane 15 years kana ibhuku rako riri kutaura 2023 pamusoro enichinanga pane zvandawana zvandabvunza secretary meeting yakaitwa musupa ndo yepamusoro iye pamusoro iyi yakaitwa iri meeting ye apanoda musangano village yaiva meeting ye pako ya exchange kwa
paiumbwa komiti itsva yomusangano uyu wakanyorwa 22 October 2023. Alright. Makataurwa nyaya makakatwa nero. Panyikiri paje papo. Musangano paje ipapo. Zviripo zvinokunyora tete. Oh. Ko wakaitwa musi wa 23. Musi wa 23 manje ngosi musangano. Abva pekwa musangano. Zvavanga zvataura musi wa 22. Izvo zvatika musi wa 23. Zvazvakuitika mushure mekuiti musangano wataura nakanjira kunzvimbo yasezviyonga zvimwe. Alright. Iri bhuku remaminitsi emusha. Iri nderemaminitsi emusha. Ndati bhuku remaminitsi emusha here. Makapinda maminitsi emisangano mingani? Sabhuku ibhuku rani? Nderei? Ndirasekretari? Ndimakamba? Runyorwa maminitsi emusha? Emusangano Alright. Zvimwe zvaanenge achigadzirisa munhu. Ko mapages ese asina kunyorerwa aya. Iri bhuku rakatengwa manje iri kuti mupfekedzere nhau iyi. Ndo zvariri kureva bhuku iri. Makaenda kuchikoro imini. Handitese kugrade 1 vanotaura kuti kana wapuwa bhuku rinotanga kunyorwa sei. Kana riri bhuku rechokwadi rina ticha anomaka. Apa makasiya. Apa makasiya. Apa makasiya. Apa makasiya. Apa makasiya. Apa makasiya. Apa mpakanyorwa katsamba. Apa makasiya. Apa makasiya. Pakapachurwa page. Amira atieni. Hamuna maminitsi. Tumanoti ibhuku uku hakuna kwakasiyiwa. Vakasiyiwa. Vakazonyorwa meeting yakaitwa muwadi 4. Date hapana. Date hapana. Iri harina date. Secretary. Meeting yakaitwa rini? Wadi 4. Right. Apa hapana. Apa hapana. Apa 22 October 2023 ndio pamazopfekedza kana waka. Apa. Andinopaona. Apa hapana. Yebedzokorodzwe pamberi akadzokorodzwa kupfekedzwa futi pamberi pambai pane payakadzokorodzwa kupfekedzwa. Andida kuvaratidza kuti muchengetero wa sabhuku. Apa hapana. Apa hapana. Apa hapana. Apa pacho ka meeting akana date kuti kakari ka meeting kei pane mazita ndona ndio vechikafa muri kutaura. Apa pane mazita futi ndechikafu hapana date. Apa hapana. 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 Bhuku rese hapana. Iri harisi bhuku remaminitsi. Zvinondipa hasha. Sabhuku. Munondipa hasha. Nokuti kana mahouseholds yacho kuti handisi kuyaona mazita yavo.
saka ibhuku rei iri harina kana musoro wekuti nderei, harina kana kuti nderei. Bhuku iri chandakutengera sekretari kuti ashandise kunyora misangano inoitwa yese ndobva mupa bhuku. Saka musangano uyu wamati imimi tine maminutes yemusangano uyu wakagarwa nakansera aripo nevamwe vese varipo zvirimo. Hazvina kusainwa mambo saka hazvina kusainwa. Ndabvunza ndikati izvi zvakaitwa gore ripi? Mukati 15 years ago. Asi apa ndiri kutaura kuti bhuku iri ndiri kutaura zvegore rapera muna October. Saka chokwadi muri kutaura chokwadi here? Mabva mukupika mapika kuti muri kutaura chokwadi. Secretary ini bhuku iri mamwese yomashure kwese ogara sena asumutoda kugana mupiwa bhuku iro ndamutanga musana tanga unyora ndio musana gaza kusitisha. Saka manje unopupura chii kana usina umbo wacho iwe? Ini ndinoona kuti ngokupura pana tanga unyora cheti baba yapa yomashure ogara sesa baba. Ndokuti apa kansera munhu mukuru kwa munhu mukuru atipedzerane nguva anditi ndoda kuti munhu kana muchigara mumusha muve munogara muchiziva kuti makagara muri kuchengetwa. Sabhuku baba harisi zita chirero ngoti sabhuku ngatizive kana muri bhuku remaminutes iri sekretari hamuna maminutes ngarinyorwe zvakanaka. Rinonyorwa nekamwana kari mugredhi wani pekuti kanyora pakasiya koenda rimwe peji konyora kosiya koenda uko iri harinzi bhuku. Ndinoona pane zvinonzi zvinofamba nemurawo, a legal document. This is not a legal document. Sabhuku hauna date stamp baba? Hauna date stamp here. Ndinacho. Saka ndipapa chakashanda nyaya yakanyorwa apa nepapa apo gadzirwa rozonyorwa apa nepapa apo ende apa akachingora vaimanja saka iri harisisiri bhuku ratinotaura kuti ratibetsera pakutaura kwaro. Saka patinoda kudzoka ndepekutaura chete pakuti chekutanga wonai imimi muri vaZimbabwe mese muri muno zvitupa zvenyu zvinoreva makofe muno. Handina mwana wanogona kuona kuti ari kutambudzika ane chitupa changu mese muri vana vangu. Mese muri vana vangu. Kana parema munotaura mambo panapa isusu tawanisa mumusha umu ndotinyorai mazita toenda kwa DDC kune maprazi yandinokwanisa kuendesa kuti pfekitorawo vanhu ava moenda kumatongo yedu uko kumaprazi kwakagara varungu munogona kudzokerewo muchipuwa nzvimbo muchigara zvakanaka. Manje mukanongedzana mamuda kuti arasirwe kunze kwomusha ndiani. Saka mukufamba kwedu kuti tive tinopedzana muri veropa rimwe chete zvamuri veropa ndinokurudzira Sabhuku kuti vana vako vese ava ingave yekutaura kuti no, yekukakatanwa kuti uyu asi mwana werudzi hatisi rudzi rumwe chete, iyo ndinoirasa because tarisa ganda rangu nerako ritarise iwewe, tinoyera ganda rimwe chete. Uri kunzwa Nyamunga? Atisarudzane, atisarudzane. Kana vakangopinda mumusha menyu mukatombogara mese mukafara mese, naso munozotanga kunongedzana. Ausiona kuti ndiwo mweya wekupatsanura. Uri kuvaka musha Sabhuku. Ende pane zvataurwa nakansera apupura, tiri kuda zvinhu zvese zvanga zviri murunyararo. Saka pana Samoni ari kukumbira paSamoni, ari kukumbira ndiani?
Alikumbira atinga samone ndisabu. Ndisabu. Ndikuti pamusore mama. Mwana yeyu akutondituka akatituka. Terera unze. Kana akakutuka. Nasi uno zvinhu zvamunoitirana mumusha zvinogumbura. Wazvinza sabu? Munogumburana. Iwe gogumburana. Iwe gomugumburana. Zvibhagera chete zvanga zvisati zvasvika. Nokushaya respect. Rukudzo notanga newe. Zvino kana uchitanga kupesanisa vana uchitaura kuti mbuya vako vakahura uchitaurira mumwe munhu. Vanonge uine tsika here. Uri sabu. Ko zvinozoendawo kunoshedzawo vauchedzawo vakasira kuti panapa pane muri yarisikuona zvakanaka ndibetserewo nhau dare rangu iri. Zvino iwewe sabhuku mukanwa mako mukukutu vana vokopa iwewe kuita kwako. Saka inini ndiri kuda kugara kwamanga makaita Ishimairi ari Mupeni and Alex Mupeni. Ndati kugara kwamanga makaita kumashure uko ndio kugara kwandiri kuda kuti mwende munogara mumusha. Iye kuzoti ropa iyi ndio randati richaenda kunoongorora. Asi kashamu kangomirira kunyangwira chete. Kunyangwira kwandakuitawo kuti mombe dziuya. Nokuratidza vamwe vese kuti zvandidi kuzozviona zvichiitwa. Saka tiri kuwirirana nhasi. Anozoenda kunonongedza kuzoti vabereki vese vafa ozotanga kudzinga vamwe vana kunze. Aiwa, uyo ndiri kumunyangwira nhasi. Saka pane vanobetsero vekubiology uko. Vachaenda vanoongorora blood test. Saka vari kuenda kublood test muripi. Ndoda kuona iwe sabhuku unenge uripo, handiwe baba wacho uripo. Ko wasiri kuti asi mwana wako asi amai yako ndeupi? Nongedza anti kuti asi amai yangu. Akauriwa. Noti kana akauriwa kure vati baba wake vamwe. Ndiye ari kurwara. Ari kupi? Ari kumba. Ndiye ari kurwara ari kumba. Ana vanhu. Ana wake ndiyo. Saka ndiyo pari mwechete. Baba wavo kana ari kurwara uko ava vari vana vacho vakabva kunaye iropa rimwe chete. Sakura vati iwewe newe avo kana vakarwarawo vari uko chero kana vari baba wako iwe vanoenda unoona kuti ropa rikawirana muri vaviri inyinzi ndimi muri kuenda kunotestwa. Pane mumwe futi wamuri kufungidzira. Nditaurirei muno tionesane. Mumwe mwana ana mbuya vakaura. Iwewe taura Pamusorema. Tinobatsirana kana uyoyi. Tokati tisatema takaenda kwa nyama mbili. Zvanyamuseve rega ndikukate short. Andisona ndipedze nguva nenhau iyi. Nyamuseve pake akaita. Akakonkluda akatenda munogara zvakanaka. Pane zvaanenge akaona asi akati ende munogara chii? Ani mapaona. Saka kana akataura kuti ende munogara zvakanaka, ini ndiri kuda kuti pabude pachena ndaona mukati mematundu ndiyenyu mune kukadzika kuti pamwe uyu aisi amai yangu. Iwe uri mwana wani? Mwana wa Alex tumunina wa uyu. Saka newe unokwanisa kuzitove second pakukumira uyu achiteswa ropa newe chiteswa futi. Loti batsirane ipapo. Ndiye kuti ropa raava baba isu turikurizeza nokutika patakaenda uko iwo ndovakawanikwa maoko edu pabiological vachidzidova vari kusaiti. Inga wani ndataura zvandataura. Upenyu hwavo kuti vakapereka sei gadhi ravo izichunga. Terera unzi. Onaita muri kuda kuve scientific anditi? Anditi muri kuda kuve scientific? Taenda kuchivano kwao. Kuchivano chatende munogara zvakanaka. Anditi? Saka imaramba muri kuti mbuya vakaura nokuti mbuya vakafa. Avapo apa. Sekuru vacho futi avapo apa. Saka takuenda kumichina yeuchenjeri
inouya kuzotitaurira kuti aiwa ropa reuyu neuyu rimwe chete kana kuti harisi rimwe chete, ndio patinotanga kutongera ipapo. Papa chatiri kubatsira mambo kutongeswa mashoko emanyepo mudare munomu. Aiwa teerera iwe, teerera mbuya vako kana vakaura sekutaura